wenita pop killer chimangoma andino killer soli zendudis makwara ndiri kufamba nawo ndiwo abiwani kokocho si abebi iwe chingondimirira Mudiwa Ndinouya saka chirekera kuchema iwe chingondimirira Mudiwa Ndinouya bibi iwe usandimanyira iwe chingondimirira Mudiwa Ndinouya bibi chimbomira kuchema soli zendudis bebi ndiri mufaya akavimbika kunonoka azvirevi kuti ndajamuka kumanyasa ndiko kusvika mbijana se kamba tinosvika saka chireka kuita madhauti zvamanje manje ndiri pataiti tsvaka mari nditengewo propati iwe chingondimirira Mudiwa Ndinouya saka chirekera kuchema iwe chingondimirira Mudiwa Ndinouya bibi iwe usandimanyira iwe chingondimirira Mudiwa Ndinouya bibi chimbomira kuchema soli zendudisi ndiani nani asingalizive kuti bebi ndinokudaini apa ndongogara ndakakuisa paprofapi bebi ndiweka unondipinza mchiki mumba ndoda niwe zvewani wiki mafaro acho kuita kunge trekupikini andichadanani nabibi zvaita zvisiri tsitsi haungagari usiri iwe chingondimirira Mudiwa Ndinouya saka chirekera kuchema iwe chingondimirira Mudiwa Ndinouya bibi iwe usandimanyira iwe chingondimirira Mudiwa Ndinouya bibi chimbomira kuchema soli zendudis bebi ndiri mufaya akavimbika kunonoka azvirevi kuti ndajamuka kumanyasa ndiko kusvika mbijana se kamba tinosvika saka chireka kuita madhauti zvamanje manje ndiri pataiti tsvaka mari nditengewo propati iwe chingondimirira Mudiwa Ndinouya saka chirekera kuchema iwe chingondimirira Mudiwa Ndinouya bibi iwe usandimanyira iwe chingondimirira Mudiwa Ndinouya bibi chimbomira kuchema ndiani nani asingalizive kuti bebi ndinokudaini apa ndongogara ndakakuisa paprofapi bebi ndiweka unondipinza mchiki mumba ndoda niwe zvewani wiki mafaro acho kuita kuekini andichadanani nabibi zvaita zviziri tsitsi haungagari usiri respect when it's a T1 DJ Gun pick up Lion Man chief producer TRM production.